moyo unombogara sei uri pachura tarira nguva yaenda tinoda kuti undipe waiyo mindiro inondifadza moyo unombogara sei uri pachura tarira nguva yaenda Kamirira undiudza iro shoko rimwe rinondikudza moyo unorarama seiko uri pachura tarira makore afamba Kamirira undiudza iro shoko rimwe rinondikudza moyo unorarama seiko uri pachura tarira makore afamba ndinoda kuti undipe waiyo mindiro inondifadza moyo unombogara seiko uri pachura tarira gore raenda ndinoda kuti undipe waiyo mindiro inondifadza moyo unombogara seiko uri pachura tarira gore raenda chiudzei makaitei vana chiudzei chiudzei makaitei vana chiudzei chiudzei makaitei vana chiudzei chiudzei makaitei vana chiudzei wena mkuru nyorova moyo upamauti jarwe bosi Samson katikiti babane nyasha vepachimanda Moses Reward Machunga Radio Ambassador inondifadza moyo unombogara seiko uri pachura tarira nguva yaenda
unorarama sei uri chimborume tarisa makore afamba. Pamusha pako ndiwe mukoma wangu unotomiramira ndokuti zvikunakire. Iwe chete ukasabembenuka vanokusundira mhepo. Pamudiwa wako ndiwe kapoti wakabhunu iwe vanokurodza chikwambo. Pachura ndiwe kashati shatireki makondorora musha ukure. Idayore mumwe chikomana watotoka wako. Idayore mumwe chikomana watotoka wako. Dayuri mumwe chikomana watoto akawekurogora. Dayuri mumwe chikomana watoto akawekurogora. Ukasadaro chikomana uchabikwa negonzo. Ukasadaro chikomana uchabikwa negonzo. Ukaramba unyerere vanakutifika. Pepuka mukoma wangu ukaramba ugera unorodzwa chikwambo iwe. Pepuka mukoma wangu ukaramba ugera unorodzwa chikwambo iwe. Wakanaka wani chikomana unomushaya sekusikana. Wakanaka wani chikomana unomushaya sekusikana. Uriendisa muchikomana unomushaya sekusikana. Uriendisa muchikomana unomushaya sekusikana. Wakanaka wani chikomana unomushaya sekusikana. Wakanaka wani chikomana unomushaya sekusikana. Uriendisa muchikomana unomushaya sekusikana. Uriendisa muchikomana unomushaya sekusikana.
pako ndiwe windi ukangopusa-pusa vanokuradza nenzara pabhesi pako ndiwe windi ukangopusa-pusa vanokuradza nenzara pakomba rako ndiwe iwe gweja ukasangwara-ngwara vanokutorera mutaka pakomba rako ndiwe iwe gweja ukasangwara-ngwara vanokutorera mutaka. Chief Nometa Mangoma Zama upasa unyama parusape Thomas Gourmet Baba Shanteu Eyese Shibaba Blessed Mafunga the Blessed Road Dara Chacho. Wakanaka wani chikoman Nomchaya seto msikan Kurienza mu chikoman Nomchaya seto msikan